tinokutambira muchirongwa chamunonzirwa neni wenyupotsa under Reformed Church in Zimbabwe Mbizo Congregation apo tichange tichitarisa tiri kurarama munguva yanhasi maringe neshoko raMwari. Nhasi tichange tichitarisa dengendera rakaparurwa nechiunga rokufamba nokutenda. Takamirira kuhwa chirongwa, ngatizwe kambo kanotevera. Jesu sempenyu akushina chinotyisa watipa upenyu shungu dzose wakabvisa. Jesu sempenyu akushina chinotyisa watipa upenyu shungu dzose. Ona choimba haleluya, tikifanya zedu choimba haleluya, choimba haleluya, tikirumbidza Mwari choimba haleluya. Tinoimba makumburirwa nekambo kakanaka. Nhasi tiri kutarisa kufamba nokutenda kwatinowana muna 2 vaKorinde 5:7 tichibatsirwa namufundisi Stanley Chari veReformed Church in Zimbabwe RCZ. Tinokutambira nomufaro mufundisi muchirongwa chedu. Ndinotenda wakadi yako putsa. Tinofara mufundisi, tinovimba munofara. Takatarisa shoko redu muna 2 vaKorinde 5:7 tinoona kuti imwadi yakanyorwa naPauro achinyorera kuvaKorinde. Tinoda kuti tizive uye vanhu vanoda kuti vazive kuti nemhaka yePauro achishandisa nzira yetsamba kuparidza shoko raMwari. Zvakanaka. Ndinokuchingamidzai vateereri muzita raShe wedu Jesu Kristu, chitenda kuti tinokuwanai muine mufaro muzuva ranhasi, kunyangwe muri mudzimba nekuda kweCoronavirus tiri mulockdown. Uyai titevedzere izvozvo, ndiyo nguva yatiri mairi. Regai tidzoke kumubvunzo waputsa wekuti nemhaka yePauro waishandisa tsamba. Chinhu chikuru chairangarira Paul ndechekuti waiva munhu aiparidza achifamba achisima kereke kunzvimbo dzose dzaaiparidza. Saka achitenderera kwaaibva achisiya planda machurches like that, waizorangarira kuti ndinofanira kubetserana nekereke dziya. Vamwe vaitomutumira tsamba vachimubvunzawo matambudziko avaisangana nawo, vachida kunzwa kuti todii, taita challenge pakati. Saka waivateverera, yatingati follow up, nekuvanyorera tsamba. Zvaita kuti arambe ari in touch nekereke dzaainge asima muAsia nedzimwe nzvimbo dzakawanda dzaakapfuura mberi achiparidza. Tinotenda chaizvo. Tifunga tachibata chikonzero nemhaka yePauro akashandisa tsamba kutaura nevaKorinde. Asi tinoona nguva iyi vaKorinde yakairi society yakanga ichirarama muraramiro wayo, vakanga vachinamata Mwari nedzimwe nzira dzakasiyana siyana. Saka zvino tinoda kuti tizive isu kuti isu sanhasi senyika kana kuti sevanhu venguva yanhasi tinokwana papi mutsamba yaPauro yavaKorinde. Zvakanaka, regai ndikudzoserei kudingindira ndokuti mugoona kuti tinokwana sei. Ndoda kuti tikudzoserei kudingindira ratakaparura gore rino rechiunga Mbizo Congregation, patiri kutaura pamusoro pekuti nokuti tinofamba nokutenda, hatifambi nokuona. Vhesi takaitora pa2 Corinthians chapter 5 verse 7. Mukatarira chapter chitsamba yaPauro yechipiri iyi kuvaKorinde, uchatoona kuti
yose yakazara nenguva Pauro yaari kutarisa upenyu hwake iye pachezvake nekutambudzika kwaakaita nekuda kweivhangeri, zvinhu machallenges aaisangana nawo. Ndo mutsamba maanoratidza kuti wakatambudzika chose, ndo mutsamba maanoratidzawo kuti pane imwe nguva vaisvika panguva yavaisangana nematambudziko ainge achavaparadza upenyu hwavo. Saka ndo pavhesi panosamaraiza inouya soon after chapter 4 verse 1 ne16 panoti saka hatineti abva mukutaura matambudziko mazhinji aaisangana nawo. So mushumiri uye sekereke vaiona vachipinda nemumatambudziko akawanda. Saka handingati izvozvo zvoga, zvakawanda zvaive paKorinde zvinofanana nezviri munguva yanhasi. Matambudziko mamwe ekungova madivisions chaiwo. Korinde icheche paKorinde yanga yakadambukana pakati, vamwe vachiti tiri vaPauro, vamwe vachiti tiri vaApolosi. Musiti reKorinde maive neuori yatingati corruption nhasi, maivewo nechipfambi chaicho chemhando yepamusoro, asi maiitwa business. Saka nekuti muchaona kuti ndo yaive trade route paintersection paiuya vanhu vaibva kunana Italy vaibva kupi vaisangana imomo. Saka Corinth was a beehive of activity, yaive nzvimbo yanga yakazara neactivity. Saka tingangotorawo tine maborder towns akafanana nana Vic Falls, tine maborder towns akafanana nana Beit Bridge, tine naMutare, tine maborder towns ane activity aya kuti ndo zvazvakangoita Corinth. Asi muchiitika business, muchiitwa ori, muchiitwa chipfambi, muchiita zvose, kerekewo iri matambudziko anobva mukuzangana kwevanhu ikoko. Saka iyewo Pauro somushumirana matambudziko akawanda aisangana nawo, kushorwa, kusagamuchirwa navamwe, zvakawanda. Handizive kuti munyika yatiri nhasi hatina here chimiro chakadaro chematambudziko mazhinji omutoo yose. Tinacho mufundisi chimiro chakadaro nacho ndatochiona, mandijekesera kuti nyika yanhasi inofanana nenyika yeKorinde. Asi zvinobva zvatiunza pamubvunzo mufundisi wokuti vanhu ava vakanga vachinamata Mwari kare, vachinamata Mwari vachitadza kuti vaitenda kuna Mwari. Asi Pauro umwe wavacorrect kuti fambai nokutenda, asi ivo vanga vagara vachitenda. Handizivi kuti imi nyika yanhasi mungaiudza sei, nokuti zvinotoita sekuti isu tiri vanhu vanonamata stereki tichitarisa kuwanda kwamachechi. Handizivi meseji yamungada kupa vatendi vanhasi kuti vachinje mufambiro wavo vari kuita nhasi vachifamba nokutenda. Chekutotanga ndechekuti muchaona kuti Paul ari kubva paari iye, zvokuti kana mukaverenga verse 16-17 anoratidza kuti matambudziko akambomomotera chaizvo, achimurwisa mativi ose. Mukatarira nyange kuchitsauko 4 chese pamusoro patatora vhesi pavhesi 5 chapter 5 verse 7, muchaona kuti anosvika paanoti achivaudza oti kunyangwe munhu wokunze achipera hake, munhu womukati unovandudzwa zuva nezuva. Zvoreva kuti muviri wake chaiwo wakagamuchira kuti zvinhu zvanga zvisina kumunakira. Macircumstances ari around upenyu hwaPauro muchitsauko ichi anoratidza kuti akasangana nekurwadziwa kukuru. Anotorevawo kuti ndakarobwa. Mukaverenga muchaona mukazoverenga tsamba iyo yose zvitsauko zvose mukapedza, pane pamwe paanotaura kuti ndakarobwa. Zvoreva kuti wakarobwa. Saka haana dambudziko raasina kuona. Pane pamwe paanoreva zvachiti takasvika patakatofunga kuti nhasi tapera hedu, tafa hedu, taparadzwa vari murwendo rwavaifamba nechikepe. Saka anozvireva zvose mutsamba iyi achiunganidza kuratidza kuti kereke inogona kusangana namatambudziko, vashumiri vanogona kusangana namatambudziko mazhinji chaiwo anogona kurwisana neupenyu hwavo. Zvinoita kuti makereke mazhinji arambe achiita seanowanda. Inhau yokuti kana putse munhu apinda matambudziko anoda solution, anoona dambudziko rakura. Saka imwe nguva anofunga kuti pandandiri apa ndichinamata pamwe handisi kunamata zvakakwana, ndosaka matambudziko andiwandi.
akandiwandira, regai nditsvage kumwe kokunopinda futi. Osvika ikoko owanazve kuine mamwe matambudziko futi, obvako oti ndofunga I think vanhu vandiri kunamata navo ndo vane problem, rega nditsvage vamwe vanhu vekunamata navo. Saka muchaona kuti munhu anoramba achitsvaka kusina matambudziko, asi ndinofunga kuti hakuna kereke yakadaro, hakuna nyika yakadaro. Kana tangova mukereke yaKristu Jesu yakavambwa nokutambudzika kwaKristu, kufa kwake achiroverwa pamuchinjikwa nokuzomuka, isu sekereke tinofanira kupfuura nomumatambudziko iwayo. Zvakuenda nekuti tinoisa meso edu kumatambudziko here kana kuti tichafamba nokutenda. Tiri kutenda here kana kuti tiri kumoldewa kufamba kwedu, kunamata kwedu kuri kushepwa nematambudziko, tichireacta kune dambudziko rega rega ramuka rotiita tishanduke gwara redu tichisiya kwatofanira kunge tichiinda nako. Saka ndinofunga kuti putse vainamata, asi aiona kuti vakanyanya kutarira pane zvinovanetsa, vakasatarira kwavari kuenda vanopinda maproblems, vanorasa kutenda. Handizivi kana ndakupindura. Mandipindura kufundisa samunhu anonyatso kunondipindura kuti mufundisi. Kana takatarisa nyika yedu mamiriro azvakaita. Yes. Tine zvinhu zvakawanda zvakaita secorruption yamamboreva yanga iri kuKorinde. Kuti iko zvino upenyu uwane license chaipo. Unofanira kubhadhara fufuro kana kudhisa samatauriro avanoita kuti uwane chiro, kuti uwane tenda chaiyo kana basa chaipo. Saka mufundisi tipatsanurei pamusoro pakuti izvozvo zvinoonekwa kuti apa uyu wadhisa watobuda waenda, ndiri kuona nameso. Saka ini kutenda ndinozokushandisa sei pachinhu chakata seichi chekuti chinoda kudhisa, hachidi zvokutenda izvo. Wabva wandirangaridza chimwe chinhu mwanangu. Zvokwadi ndinofanira kurifeya kumunhu iyeye. Bhuku randoda kuti ndicharifeya kwariri, randinoshuva kuti ndo rimwe remabhuku atiri kuverenga patiri kuita zvakare kutandavadza thimu yedu yokufamba nekutenda, bhuku raHabhakuku. Munguva yana muprofita Habhakuku muchaona kuti mubvunzo wawabvunza ndo mubvunzo waaive nawo wokuti ndoda kuusamaraiza mune mamwe mashoko mapfupi uri kuti neiko nzira dzeusakarurama dzichiita sedzinobudirira. Kuita sokuti nguva zhinji vanoita zvisina kunaka ndo vanoita sekuti vari kutovaitira zvakanaka, watoita uori, watobudirira, watowana tenda, zvakutofamba. Iwe putsa wakangomira nokutenda wakangomira nokutenda, wakangonamata, waita semunhu anoita seakapusa. Jeremia wakambobvunza zvemubvunzo iwoyo, muprofita Jeremia wakambobvunza zvemubvunzo iwoyo kuti ngenyiko nzira dzewakaipa dzichibudirira Ishe. Zvinoita sokuti kana wakaipa achifamba nenzira yake, kana vanomuona, vanofambawo nokuona, vanomuona kuti uyu watobuda, uyu watoinda, vakomana muri kusara, uyu watodiwa, wabuda, handiti ndo kuona. Saka muchaona kuti the route yokufamba nokutenda, yokuramba munhu amire pana Mwari, inosangana nemathreats iwayo ekuti munhu anotarisa practically kuti izvezvi zvinhu zvakandikomberedza, ndine nzara, ndine nyota, ndinoda zvokudya, ndinodawo mota yakanaka, ndinoda kufamba nenhingikiri, ndinoda kusenza basa rakanaka, ndoda kudii. Saka zviri kuita sekuti zvokutenda izvi zvinoita sezvinononoka kana kuti zvinoita sezvisingatoshandi. Ndofunga ndo mubvunzo wako. Saka ndo mubvunzo waive naHabhakuku. Asi mubvunzo wacho kuti nemhaka yei zviri kuita sei vanhu ava vanoita sevanobudirira, sitoita setomanikidzika sei? Imi Mwari muriko here? Mwari wotoita sevanodeedza Bhabhironi kuti uya urove Israeri, kutora nyika yakaipa yorova rudzi rwaMwari, kutogadzirisa rudzi rwaMwari vachishandisa Israeri, vachishandisa Bhabhironi, Bhabhironi nyika yavaHedheni. Saka Mwari mutsvenemi, ndo mubvunzo yake, muri Mwari mutsvenemi, saka munozviitirei? Zvose mibvunzo yese inoitwa nomunhu asati aona the bigger picture. Kutenda kwomunhu kunouya nokunzwisisa Mwari. Paunotendeuka pakaitika chii?
wakasangana naMwari wacho here? Number 1. Number 2, kutenda kwakabva kwavakwa here? Paunotendeuka Mwari ndo pavanokupawo picture yekwauri kufanira kudi yeplani yavo paupenyu hwako parwendo rwawafunga rwokufamba rwokutenda urwu. Saka ndo zvakaitika kuna Habakkuk. Akapiwa vision yandingati the grand plan of God yeupenyu hwekereke, upenyu hwemutendi. Mwari vane plani yacho the bigger picture vanayo. Upenyu hwekereke even muZimbabwe nhasi, the bigger picture Mwari vanayo. Upenyu hweworld yese, the bigger picture Mwari vanayo. Asi inobatwa nokunzwisisiwa neane 1 atendeuka, number 2 agamuchira kutenda uku kuri muna Kristu Jesu, then apinda mukunzwisisa. Saka plani yaMwari inobhedenurika, utanga kuiona. Saka kuzobva ipapo Putse mwanangu, hazvichamuvhiringi mibvunzo yese yanga inayo inobva yajeka. Yangufanana nemunhu unotamba draft, handiti? Kana usingarizivi rikanzi dzvararapo zvijaka zvikamwarariswa, handiti? Kuzvironga kuti zvibude apa zvinonzwisisika neanoziva draft racho. Saka vanofamba nekuona havagoni kuzvihwisisa. Zvinoita semapieces echesi, zvinoita semapieces edraft, zvakangoti mwarara. Asi ane plan, ane full plan, anoziva kwazvichainda nekwazvichazonobudira. Saka ndangoti regai ndimboripeya ikoko zvishoma kungokuudza kuti vanhu vaunoona nezvaunoona zvese izvi zvine pazvinogumira, asi vanofamba nokutenda vanosvika kuend yeplani yaMwari pamusoro pavo. Asi mufundisi, ndazviwa izvo. Yes. Isi tinorarama munyika yokuona mufundisi. Yes mwanangu. Tinorarama chaizvo. Asi tinoona kuti nyaya yokutenda kubva mubhaibheri chaimo mashure yainetsa. Mukatarisa Mozisi achinonoka kuburuka mugomo, kunoumbiwa mhuru yendarira iyi. Chiripo here chimwe chinhu chingariplesa iko zvino mararamiro atiri kuita kuti mhinduro dzaMwari dzinenge dzanonoka. Tingawana here masolutions ari permanent kumaproblems edu atiri kusangana nawo senyika. Mubvunzo wedu uyu uchaupindura muchikamu chinotevera. Regai timbomwira mvura. Ichivaudza roadmap nemakomo akabviswa akakandirwa mukati memakungwa. Zvinhu 3 izvi zvichatipa rwiyo muupenyu hwedu. Zvino pane zvimwe zvinhu zvicharamba zvakavanzirwa upenyu hwedu kusvikira tanzwisisa kuti Kristu ndiani muupenyu hwedu. Vanoti ndinani kuti Kristu waiziva rwendo rwake. Asi chichamutsa nziyo dzedu zvinhu 3 zvandareva izvi, kunzwisisa kuti we shall suffer kunyangwe zvodii, kunyangwe zvinhu zvose zvikashanduka. Tadzoka zvekare kuminduro yamufundisi yemubvunzo watavhunza. Zvakanaka wabata panhu panokosha chose. Muchaona kuti kana tichiverenga testamende yekare, ukama hwevana vaIsraeri naMwari hunobvira kure kuna Abrahamu. Abrahamu achidanwa ari kunyika yavo yatakuti Bhabhiloni, yatachiti Bhabhiloni iye zvino kuva kumhiri kwaEuphrates. Saka vachidanwa variko, uchaona kuti paisatonamatwa. Vainamata Mwari wezuva, Mwari wemwedzi nenyeredzi. Ndo zvaiveko panguva iyoyo. Saka muchaona kuti Mwari process yekudanwa kwaIsraeri inotangira pakudanwa kwaAbhurahama iko, ndokutovamba kwaMwari vachizviratidza kurudzi rwaIsraeri. Saka vaizviratidzawo nenzira dzakawanda dzakasiyana-siyana muupenyu hwavo. Saka ndoda kuti ndimhanye pekuti zvakazongotosara zvakuita setsika yekuti Mwari kana vazviratidza vanofanira kupa chiratidzo chekuti ndafambapo. Vana vaIsraeri vandiwo vaone, vaifanira kuita chimwe chinhu chekuti vana vaIsraeri vaone. Saka muchaona kuti Mozisi paanodanwa naMwari vari kuEgypt, akuda kutumwa naMwari paya. Saka vanhu vachaziva sei kuti imimi ndimi mandituma? Saka anonzi kanda tsvimbo pasi. Saka nhau yokuti vanhu vanotadza, havadi kungogamuchira kuti zvatotaurwa naShe zvichaitika saizvozvo. Ndo inoramba ichihakira ipapo kuti zvinotoratidza kuti process iyoyo yokuti vanhu vanoda kuona sign, vanoda kuona chiratidzo chekuti Mwari ndo vataura, saka tozviona sei? Handiti?
saka ndiri kuti mubvunzo wako mubvunzo chaiwo. Saka Mozisi unotokanda tsvimbo pasi yotoita nyoka, handiti saka chinda zvakadaro. Saka muIjipiti aidaro achiishandisa vachiona vakagamuchira kuti hazveshuwa wabva kunani, kuna Mwari. Saka vakaramba vachifamba saizvozvo. Saka Mwari vaitofamba masikati gore rehuvapo rakavafukidzira vaIsraeri. Saka vakatarisa kudai vakaona vozwa kuti Mwari tinaye. Manheru shongwe yemoto vozwa kuti Mwari tinaye. Zvino zvinozongovaomera vasvika zvepagungwa dzvuku. Ndo vane problema. Handizivi kuti vanozokanganwa here kuona Mwari uyo ari pamusoro pavo riri gore neshongwe iya havachaione here, asi ndongodayira kuti zvaingovatungamirira kusvikira pagungwa dzvuku ipapo. Asi vakatanga kupopota, vakatanga zvekunetseka, vakatanga kudemba kudzokera mashure. Saka pauri kutaura iwe pawabvunza apa, asi handizivi here kuti uri kuzviona here kuti ipapa pavatokuona kune problem kunotobvisa munhu pakutenda kuna Mwari nokuvimba naye. Vabva rwendo kwese kwavabva kuva Mwari achivatungamirira, asi vasvika paproblem Mwari wacho aripo, gore rinomirira Mwari riripo, shongwe inomirira uvepo hwaMwari iripo, asi problem yakura manje inoita seyafukidzira zvese izvozvo. Havachazivi kuti vana Mwari, vakutotanga kupopota, vakutotanga kufunga kudzokera kuIjipiti. Ndofunga ndo zvakaitika ipapo pawabvunza paAroni achisara achiumba chimhuru, Mozisi aenda kugomo. Ava vanosanga votongoona sekuti kana pasina chinobatika chokunamata Mozisi waenda. Ndofunga dzimwe nguva vanhu pavaifamba naMozisi vaitonamata Mozisi wacho mwanangu. Haufungi kudaro kutoti Mozisi kana aripo saka Mwari ari pano, Mozisi kana aenda saka Mwari aenda naMozisi. Mozisi paanodzoka Mwari wake anenge apano nesu. Saka zvaaramba ariko anonoka, hatumbe chimwe chinhu chinomiririra vanhu vanoda kuona. Asi kuona kwakakosha mufundisi. Chero tikatasa economy chaiyo inoda kuti unge une maziso akati ngware anoona kuti mari koyoenda uko, yes, zvinhu zoenda, maprice zvoita, yes, anoda kuti ndimire somunhu. Nokuti vamwe vana vachimanya mufundisi vachigadzisa zvinhu izvo pano, vana vachirongedza vachidini vachidaro, handiti munoona mufundisi. Saka ndisi muKristu ndogara ndoti ndotenda zvichaita pakadaro mufundisi. Ndoda kuti vanhu munyatso kuvajekesera kuti panofamba sei. Munhu muKristu anotenda kuna Mwari haasi kunzi abva munyika ino, arimo munyika ino. Number 1 anotoita. Pauro watiri kutaura nezvake mutsamba iyi, Pauro waive musukuti wemateu. Pauro aitoita mari nekusukuta mateu. Andori unibata zvakanaka. Saka kufamba nokutenda hakuzi kupataka, hakuzi kurega maobligations ako kazvaunofanira kuita. Kuti ndofanira kumuka ndonogeza woti handigezi, ndinofamba nekutenda. Unofanira kumuka wonorima kumunda woti handindi, ndinofamba nekutenda. Pane zvinhu ikoko ndo kunonzi kupata manje, handiti? That is being foolish. It's the one thing to be faithful and the other thing to be foolish, handiti? To be foolish is to have knowledge of what should be done and failing to do that. No benzi iwowo. Wisdom is knowledge applied. Saka faith haisi kuramba kuruzivo. Faith hairambi ruzivo. Faith hairambi kuti kune research anofanira kuitwa, toziva kuti kune COVID-19, tozviziva zvose izvozvo. Faith haisi kuramba izvozvo. Faith hairambi kuti itai business remind. Faith, examples ari muBhayibheri mazhinji acho akazara nemifananidzo yevarimi nemabusiness people. The parable of the talent. Anoziva kuti pane akapata akanotora talent akanoviga kudai, handiti? Asi vamwe vakanomultiplier talent iro handokwavanga vachiti kushanda kwacho. Kushanda kunorambidzwa here, kushanda kunowedzera zviripo uchizvishanda. Our God is a God of multiplications. Ndimwari wekutaimiza zvinhu. Vanotoda kutoti kana wapuhwa 1 uite 4-fold. Saka Mwari vanotowedzera, vanoda munhu anotomultiply nekuti ivo multiply. Saka kutotodza Mwari kumultiply. Economics hadzina chadzakashata. Kufamba nokutenda kunototibetsera even in economics. Izvo zvinhu zvakatooma. Tinofanira kutova nekutenda kuti
somurima anonorima kumunda zuva richipisa kuchipisa kuti handiti kutenda kunomubetsera kuti akaziva Mwari pane zvaakamboitika zvakaitwa naMwari zvaanoziva kuti Mwari unonayisa mvura. Saka nguva yaanonayisa mvura ichi inguva nguva yatasvika iyi ndo Mwari nguva yavanonayisa mvura. Manje mumwedzi miviri inoteera Mwari vanenge vonayisa mvura, haisati yanaya dzakutodhudhunura munda dzichitokavira mbeu. Uri kuona kutenda here? Saka muzvinhu zveupenyu huno chaiwo kutenda kunoshanda. Mufundisi mandibatsira nazo, mandibatsira chose. Uye example yamapa yomurimi senyika ndo example yatinofana kutevera chaiko. Asi mufundisi pane chimwe chinhu chekuti Pauro wanga ari musukutu wamatende. Tikatasa kumashure uko unofananidza miviri yedu namatende achitaridza kuti imomo muchisauko chataverenga pamusoro pacho pachitaurwa zvamatende zvikadzi matende anozodai pana akagadzirwa namaoko akadai pana akadai. Sada kuti tihwisise kuti iye somusukuti wamatende anoona vanhu vakaita sei pamberi paMwari. Zvinoita Pauro zvamunofanira kuti mubate ndechekuti chinhu chakakoshera Pauro chokutanga ndovanga ndakazvitaura kunyange mumharidzo yatakaparidza nemusesvondo. Chinhu chakamukoshera chikuru chaimupa a single mind ndechekuti 1 he had received Christ. Number 2 wanga ane evhangeri yaKristu wacho. Saka Kristu nekuparidzwa kweevhangeri yaKristu ndo chinhu chikuru changa chakamuposhera, uye waiziva chinhu chinonzi eternal life, upenyu husingaperi huri muna Kristu Jesu. Saka iye pache zvake haana chinhu chinomunetsa pane zvinhu zvaanokonewa kuita, nangu aita zvose zvaanogona kuita. Kana zvinhu zvikasafamba kuna Pauro zvese izvo zvazvina basa as long as evhangeri yaanoraramira ichizoenda mberi. Saka first and foremost ndechekuti nyika yeZimbabwe pasi rose rinozviziva here we were created for what reason. Pasi rose rinozviziva here kuti everything zvatiri kuita zvakanaka zvakakosha zvinotibetsera kurarama panyika ino, but zvatakasikirwa chaizvo chaizvo the number 1 pamusoro pazvose kurumbidza Mwari uye kumunamata mumweya nemuzvokwadi ndo chinhu chikuru. And izvozvo hazvifaniri kudziviswa nechinhu. Zvimwe zvinhu zvose Mwari vakazviita just to bless us and we need those blessings, but mablessings aMwari anouya asi isu tinonzwisisa here kuti hatirarami nekuda kwemablessings chete, tinorarama uye hatiraramiri mablessings, tinoraramira Mwari. Mablessings anotevera. Saka uchaona kuti Pauro anozviziva paanorwadziwa anozviziva kuti handigari mumudziyo uyu ndo uri kutorwadziwa, but chakagamuchira Kristu mweya wangu uri safe zvisingaiti. Saka munhu uye anogona kuti kana akapinda muprison anorobwa achigamuchira achitoimba nziyo, asi iwe ukarobwa nekuti unofamba nokuona chinama chogona kutogumira ipapo ukatosangana neproblemu zvavharana. Mazuva ano ndakaneta, handi vanhu vazhinji vanongoti mazuva ano ndakaneta, ukanzwa achiti kuti ndakaneta atotaura story yakakura yezvaaexperience, whereas Paul maexperiences ake ese aimubetseredza kuramba achienda mberi. Ndavanga asingafambi nokuona. Saka kufamba nokuona kunogara pamachallenges, kunogara pane zvanetsa crisis kana yanetsa, kana paine chasumuka chari kunetsa sekorona iriko mazuva ano, kufamba nokuona kunogara ipapo. Uchatoona kuti machannels edu ese zvatinoita tichipanana information zvakanaka, but uchatoona kuti kutokomboza nziyo dzinotaura pamusoro pekorona kubva pawedhi rekutanga kusvika pane wedhi rekupedzisira, tichichema korona tichingoichema kudai. Saka handizvo zvinopedza korona ba, kuiudza kuti korona unorwadza, unotiuraya, korona unopedza nyika yese, handizvo zvinopedza korona. Korona inopera nekufunga kuti zvayamuka. Saka Mwari havana here zvimwe zvavakutosumudza. Ndaiterera mumwe muparidzo kuchitungwiza uko achiti the twin, kureva kuti pakusumuka kwomiedzo nenzira yekubuda nayo zvinosumuka zvese, muedzo nenzira yekubuda nayo. Saka izvezvi panosumuka miedzo pasi rino rese kudai, nzira yekubuda nayo Mwari vatoonayo. Vanoziva grand picture yaMwari, vanoziva grand plan yandachitaura iyaya, vanomirira Mwari vachitoziva kuti Mwari unopindira, vakutotsvaga kuti nzira yacho yekubuda nayo ndeipi. Pane zvinhu zvanoda kukudza Putsa.
munomu mukanzi maita drought muZimbabwe. Putsa, munhu akapusa anobvunza kuti saka sadza torwa nepi? Sadza rangu anotsvaga sadza rake, unoziva? Ndava anofunga nedumbu rake nenzara yake, saka iye akangona problem inokura. Instead yekuti afunge vanhu tu vanoda kuti uone. Pana anoti saka vanhu vemukwekwe kana kuti vanhu vemuZimbabwe saka tovafidha sei? Sadza rinofidha vanhu vemuZimbabwe toriwana sei? Asi kutsvaga plate yesadza yekudya. Anoona munhu uyu vanhu vatu vakatosiyana. Anotenda anoziva kuti kune way yekutoti vanhu vese munomu vanogona kudya nyange kuine nzara. Ukafunga vanhu vese munomu vanogona kudya. Asi anokundwa anoona nemaproblem anoti dambudziko saka gore rino zvakatooma akanotsikirirwa mutsetse wechiufu 10 kg ozobudirira oya nacho chodyiwa chichitopera achinotsikirirwa chiuya nechi 10 kg. But pane munhu ari kuita kuti mutsikirirane, ari kutsvaga ma 10 kg ekuti Zimbabwe yese irye chisadza. Saka munhu ari nani ndeupi? Munhu ari kufunga kuti ndaita problem achichema dumbu rake neari kuchema dumbu revanhu vese. Kufamba nokuona kunoita kuti uzvicheme iwe uone dambudziko riri rako chete, asi kufamba nokutenda kunoti Mwari unotiwanira nzira yekuti tose tirarame. Pamwe vanopedzera kutoseenzesa iwe kubatsira Zimbabwe munguva yenzara. Wakutosuplya ndo mamwe mabhizinesi auri kuona vanhu vanosuplya vamwe vari kutoona vanosumuka nokufamba nokutenda. Vanotenda kuti hakuna problem isingaperi, hakuna zvinhu zvinogara zvakadaro, panotori nesolution chete, panotori nezvinoitika chete kuti munhu abude muproblem. Mufundisi, mashoko enyu akaoma, asi pane unonzi Barnesi. Unonzi Barnesi uyu wakati chii Barnesi? Unotaura nyaya yaPauro achiva describe panyaya yekuti walk by faith, kuti walk achitarisa chikristu sehwendo. Saka Pauro kuvaKorinde nyaya iyoyo achitadza kuti chikristu rwendo is a journey. Asi jeni yacho iyi mungatitsanangurira kuti ijeni yokuinda kupi uye inosvikike? Zvakanaka mwanangu, mubvunzo wako wakapfuura nokunaka. Uye totenda Mwari kuti tasvika patasvika pa. Ndoda kuti ndisina kupindura mubvunzo wako ndikusiyei ndakuonesai kuti pane mashoko maviri anokosha mudingindira redu awo awatoita kuti ndirangarire kuti patavamba hatina kumatsanangura. Saka rega mashoko maviri anokosha ndiro rekuti 1 kufamba, walk, handiti, then kuona, sight, walking by faith, handiti, not by sight. Saka sight na walk ndo mashoko atichatsanangura nyango muchikamu chatichazosangana chapfuura mberi tichitsanangurirana. Thank you so much for that very good question. Yeah, thank you so much for this. Saka vadiwa vateereri tisangane next week, same time, same place.